kuva naRevhusi nana Fantani vana Fantani vanga ngodzurudzutika nekukora kuya mwana vaingosara vakatsurudzutwa mamusingazvione. I'm telling you, ask anyone. They were being spinned. Akava speeder. He made sure whenever they are trying to introduce themselves, like, hey, I'm well known. My name is what? Why your name is what? Who wants to know you? You think we came to Zimbabwe to look for you? But he was just doing it in a proper way, showing them how to deal with people. Nonsensical, idiotic, silly. Unotaimboshida zvokubvaitwa zvimubiribishu zvokumubata zvokumukwerekweda akazviramba izvoimi akazviramba akati kwete nada kuramba pachiputukisi. I don't want to be disturbed. I'm a celebrity from America in a humble way, without any way to speaking, without complaining, without action. Speak louder in words. Action speak louder. Bani words. Aikuita action. Aikazve asamushi kuzviziva, asamuna kuzviona. Imi vengosara vakadai mema. Aiwa kana wanga wakapfeka masheti waimapudura pasi kudai. Kana wanga une wig waingodzwa kutsva musoro wese kusunga waisunga, kana wambouya wakasileya kudai uchipedura waipedzera waimona kudai. Kuimona kudai aiwa waimona wani hapana speed. One celebrity from America that they have managed to humble people without not even speaking, not even making noise. Awaimona ndandiri kwese kwaendwa. Ndaimona kana zamu chairo ndairikatanura polisa kwakaderosha. Akukatanura usaranda murume chai. Ini ungaregera naye waitwa yakaitwa vanhu naSpeedia. Waikatadura. Waikatadura zve. Uimi zamu wairikanda kana nedako waisara uri musho. Wagadzirirwa saizi chai. Speed. Akamana kakaoma kai. Vaita imi ndati munhu wese waisara wodikitira kufena kuzvifena aikazve iripi kofeni yangu iye yechingo chani ya naimi, where is my fan for being whatever. Vakakanikwa kani. Munongowa imi. Munozwa ndikungonzwa kuvatsvira so, ndikungonzwa kuda kuvaroverwa nemhepo, ndikungonzwa vakavanyanya Zimbabwean celebrity. Kuda kungomirizika pese nepasingadi kumirizikwa, kuda kungovonekwa. Zviya ikazve kuna DJ ora wakadi kudedza nhingi Swipidi ku podcast, ku international podcast. Ndo vanhu vangadai makadedza vana orai kwete kuputsa mamarriage. Wakadi kudedza anaona vakuna vasingaitirwe izvozvo zveuora izvi ndezvekwedu kuku. Zveuora kana zveuora zvazvisingadi boku. Wainomutanga uchiti wapiwa namba nani naye ora, ndiani aikutaurira naye uchitanga kuti kudi, waiti unoda kuti uimite podcast umuvunze kuti who is your girlfriend, it look like it's like what. Hey, waimuti chi itaipere inosorovhunzwa zvematakanana izvozvo itaipi inosorovhunzwa matarativhuru matarantata iwa matorontoto mateviriri iwa ora weda umuvhunza kuti inaye ura. Aiwa havaitwe izvozvo ava. Havaitwe izvozvo. Ipo papa ndo waizotukudzwa mafakafaka. Ikazve unoti nemamonerwa aitwa chirungu akangoona kuti ada kuzviintrodusa semacelebrity masocialite. Waizongodzwa mafakafaka. Waitadza kana unzwa kuti ari kuti chii kana achitaura nesimbu iyo yekungoti fakafaka. Ikazve chaivhuniwa ainyatsotaura inonzi broken English in America language. Achispina. Ikazve unoziva mataurirwo echirungu netange yekuAmerica yeye ikataurwa unoyatsoona kuti deep English. Unoyatsozvinzwa kuti apa kana kuti utedzere wedhiro zvinodonetsa.
Zvonetsa izvi magerara here magerara here gerara here. Imagine aibva azobva nekunati yehegera achibva kumashure achienda kumberi. Ndo zvavaingoti vaipadagurwa pachena kuZimbabwe tonoti chilapalapa. Ndo zvavaitwa vaitaurwa chilapalapa broken yekwemere. Aikazve ai vana Levos vakada kumbomiramira vakada kumbovonekwa amai mwana wakangodzi funi ndiye kuitiki ndiye atakamboona ngogudaidza kudai ungati matsoko kuda kudukuka kudai Levos nemarebera akaya. Ko vana Shashu vakangosara mawiga akupisa zvino yanga ichapidiguka kudai. Apana mbokumbira rurekere aindofarisa futi ndanai sora ako futi sori unozakana kuda kungotaura chokwadi zvinonetsa zvako Shashu. Unongoda kungotaura chokwadi asi undiregerere wanditi uda kungotaura zviri pamwoyo pako unorasika unenge wakubata pasingabatwa. Kubva kwati chii futi ndiani futi ava vefashoni vekuruka zvihovhorosi zvegrey ava ndo vakagadzirwa size vefashoni naRevos ndiani futi vanenge 3 mani avakadokwa kani avakadokwa my people avakagadzirwa size vefashoni vaya akudodai neuyo kuti hanzi ndiri president hanzi ndiri junior president weZimbabwe. Waida kuzama kupusisa munhu kuAmerica iwe ndiani kweya anopenga iyi anoita nezvipo handiri junior president of Zimbabwe. Iwo ngati munhu anogona kugadzira chilapalapa in American language waida kumuzama kuti waida kuti kudii aona akangokutenzera so achichipidigura kuchiita chiraparapa in American language. Chiraparapa in American tongue maifunzani ndiani wamaitaura makamama zvaira kuda mudzidze ipapo musazonyebere kuzunga vana fanzirofa zvibhonda tiri masocialite tiri macelebrity we are well known iputseki ari kuita iputseki in silent akanyarara without not explaining anything or telling you or answering aingokuzunga idze chete. One celebrity that have humbled all Zim celebrities. Yes. Mungamita say, Speed, please come back every month. You are the only one person who can humble Zimbabwe in social media. Keep it up, please.